Amen, church. Ndokwa sasa nezita Jesu ngiti amen. Tinotenda Mwari vatitendera zvakare katika zuva ranhasi tinge tiri pano tichivarumbidza. Saka ndoda kuti utore mukana unoyu kuti ungofarira Jesu, handiti? Ndoda kuti ungofarira Jesu uzvikorokotedze kuti iwe uri pano, nokuti kune vamwe vanga vachida kutoti vatoungana saizvozvi asi vakakona kuita sei kuungana. Saka ungokorokotedza Jesu uchiti Mwari makanaka. Amen. Saka pane inonguva mukati mezuva ranoda kutenda Mwari kuti sevhisi iri kufamba hayo zvakanaka, asi pane chinhu chandacherechedza chekuti kana kune vanhu vane nungo, vanhu vari lesi, simbe kana kuti nyope, vanhu vari kunamata nhasi. Amen. Vanhu vari mukereke munomu ndaona kuti muri simbe kana kuti nyope. Amen, chechi. Chikonzero yachi pangomira magetsi kuimba muchechi mabva matomira kuimba. Kureva kuti vanhu vese vari muchechi ava hapana anenge achidai. Vanhu vanenge vakamirira kuimbirwa nekuridzirwa, kuuya kuchechi kuzoentertainwa, kuzofadzwa, kwete kuzorumbidza Mwari. Purpose yekuuya kwako kuchechi ndei? Purpose yekuimba ndei? Chii chatinoimbira? Ndopane point number 1. Kana chii tikuita praise, tikuitei? Tikurumbidza Mwari, handizvo? Saka unorumbidzirwa Mwari nani? Na keyboard player nepraise ndochipi kuimba kumberi. Zvakuratidza pachena kuti time yamira izvozvo vanhu vese vanga vari mukati vanga vasiri kuimba, vanga vachiinda tini vanhu vari kumberi. Saka kana vadzokera kumba unoti chii takatirumbidza Mwari. Changa kuchechi kwangu chibohwa. Problem ndoti hamusi kuziva. Zvinhu zvinorwadza kupa maexamples, handitika? Wakasvika pane vanhu vekumasowe, handitika? Kana kumachechi echipostori, handiti? Hakuridzwe zvinhu izvi. Asi kana vachiimba unonatsonzwa kuti vanhu vakavhura chii? Huro dzavo vari kuita sei? Vari kuimba. Chavanozwisisa kuti kana vakati takuimba hozana, tikuimba hozana, tikurumbidza Mwari ari kupi? Ari kudenga. Hapana anenge achitarisa mumwe panguva yachoyo. Vose vanhu vakatarisa kunani? Kuna Mwari. Asi vana vaite piti yekuti vakagona kuridza keyboard kuti akutakidzwa nezvaari kuita, kufura nekuti joine munhau yachoyo nekuti tinakidze Mwari. Nokuti kati pakati pemumhanzi unenge uchiridzwa panapa kutoti ukwire kudenga uchiita sechibayiro kana kuti sacrifice inonhuhwirira zvisvike kuti zvinotekenyedza nzeve dzaMwari kudenga, kwete zvitekenyedze mwoyo wako. Ndopane era yekufunga kuti president ochipika chingaya kumberi kunoku iri kufanira kuimba kuti iwe unakidzwe, udzokere kumba kwako chichi zviri kunakidza. Apa Mwari chaari kutsvaga mai chekuti iwewe ujoine chi zviri kuitika panapa kuti kudenga kuita sei? Amen, Jesu. Ndine urombo nechinhu ichocho kuti pandonika kujairira kare kwete panapa chete pati mumaministries, handiti? Hapana chikapa kurirwa keyboard. Saka muchiona vari kuno kuvatinzi vanoshaura, handitika? Imi munofanira kuita sei? Kubvumira, handiti? Pane problem yazetika ndoti vazodzima zvinhu zvose nekuona kwatakaita kuti achifanira kunzwika kuti uri kuimba. Kwakwete musina muchechi, musina vanhu vari kuita sei? Kuimba. Ndakabvunza kuti chii chachiitika pesa zvacho zviri kufamba zvakanaka. Ndakaona kuti tose tikukavhirwa na keyboard player. Mukati menoizi momo ndomunetoti nguva zhinji vamwe vachiimba mune muri kuzokwenyana nekutaura nyaya nekuita sei musingafokase nekuti kune mumwe munhu ari kukuitirai basa. Asi intima yako women, handiti? Hakuna kudenga panozonzi zvoni kune vairumbidza Mwari, kwete vamwe vaizoenda vachinogara pasi vamwe vachirumbidza.
Mwari kanzi anorumbidzwa vana kurumbidzwa nemunhu wose. Zvakanzi munamata Mwari vana kunamatwa ndichi nemunhu wose. Iwo ngavagone kudai, vagone kushaura, ichwaira vagone kushaura, vanogona kubvumira. Ende hakuna munhu anozoya mukati mavanhu achinoteerera kuti uya anoita discord pakubvumira. Hasana mbozwa discord nemunhu ari kubvumira mukereka, hasati akamborinzwa kana ka1. Bhuzi vanhu vese vangatisi ari kubvumira. But chii chakuitika? Zvichida maybe takarasa tsuro yacho kutadza kuziva chinangwa chatawira papi panapa. Chinangwa chatawira panapa ndichikuzonamata Mwari. Handitika? Chinangwa chatawira panapa ndichikuzokudza chi Mwari. Handitika? Chinangwa chatawira panapa ndichikutanga kufadza chi nai Mwari. Nokuti kana ukatoverenga mukati meBhaibheri chinhu chinoendesa munhu kudenga, handitika? Kufadza chi nai Mwari. Ndozvinoendesa munhu kupi kudenga. Saka tinogona kuti president wochipoita pane zvairikuita panapa iye nenge chifadza Mwari. Handitika? Iwo watadza kubata metsi yacho. Iwo watadza kupa kunofadzwa nechi nepresident wochipo wakagara pasi. Iye arikuitira zvacho kuti ifadze Mwari. Iwo uda kuchita ikona Mwari iwe kuti mwana ari kuimbira Mwari wachifadza Mwari panapa. Iwo uda kufadzwa nawo. Kuzvikudza kwakadaro. Kuti munhu ari kupa chibayiro chake kunoku, iwe unenge wakagara pasi uchida uchidya naMwari. Hana mazona. Kuti vanhu zvamune muchiita so muchizvikudza musikaziva muri kuzvikudza. Uri kusingatozviva kuti kuzvikudza. Kuti munhu zveshuwa panapa ari kunamata kuti Mwari makanaka, Mwari makanaka, Mwari makanaka. Iwe uda kunakidzwa nenhau yacho wakagarako pasi wakanyarara. Iwe uchiti vanenge vari kuita discord yezvinhu izvo, ndoda kunakidzwa nenyaya yacho. Pavanenge vasiri kunatsa kusangana, iwe ndoda kunakidzwa nenyaya yacho. Apa vanenge vari kupesana, iwe ndoda kunakidzwa nenyaya yacho. Nyaya yaMwari uda kunakidza iwewe. Chikonzo ichi uda kujoina. Unofanira kujoina nhau iyi. Nekuti watoda kuti tifadze vamwari, watoda kuti tinakidze ndiani? NdiMwari. Amen chechi. Saka pane nguva rega sunungukai zvenyu. Tinongotaridza kuti next time tichange tichiimba. Handiti? Tichaziva next time tichange tichiimba. Maambona zvinoita vanhu kana vari kumberi kunoko vanenge vachikakavara vachishingirira so. Handitika? Havasi kushingirira kuti imi muzoenda kumba kwenyu muchiti machero anoparidza kana kuti baba chiraramiro vanogona enda session. Chavari kuzama kushingirira ndechekuti zvavari kusundwa nemweya muchenene zvasvika kwamuri kuti vawane rwadi. Nondo zvinotaurwa panapa naPauro. Pauro anotaura kuti ini ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda, ndapiswa korona yangu. Kureva kuti ini pandine ndichirwa pamberi pama ndikurwira chi crown chi yangu. Shoko rechibhara rizotaura rochiti ko vaigozonzwa sei vhangeri yacho kana kusina kuita sei akaparidza. Muri kwanzwisisa? Saka kuri kuti kana ini tiparidza pamberi panapa chinotarisirwa kwamuri mimi kuteerera vhangeri yachona. Then kana muchinge maiteerera mundoirarama. Amen church. Kwete kuti kana muchinge maiteerera mufadzwa nayo. Kune vanhu vanonakidzwa nekuparidza kwemunhu zvekuti kunongowanakidza zvekuti chero zvaparidzwa zvacho haukasi kuzvirarama but zvinowanakidza. Akutonge mapoems kunakidzwa namarhymes emunhu kuti sepaanotaura achitaura paya mutauro wavo baba unonakidza. Sepaanotonga vari kutaura chimanyika paya kana paanotaura hasirizvo. Saka problem yedu ndikupedzera tikurasa nyaya iri kurasika. Nyaya tenga panapa inhau yekunambatani Mwari. Saka pazvinhu zvezvo zvinoitwa panapa chinhu chatofana kushingirira kana kuti batane machiri ndechekuti Mwari aita sei akudzwe. Saka panenge paita mumwe weakness, iwe unofanira kusvika ipapo uchikavhira pakufambisa basa rekuti Mwari aita sei akudzwe, kwete kugara pasi uchijaja. Gara pasi uchijaja. Vane Discord. Kana zvazonditisa chicha anga achiimba ipo paya chingoti mari dzere yachaparidzirwa nhasi. Hazvisizvo. Hazvo zvakaita the body of Christ. Muviri waKristu hauna kuita saizvozvo. Saka pane chinhu chinofanira kuzikanwa chekuti pose paunotaura chinhu kana pose paunoita chinhu pane influence kana kuti pane umwe mweya unenge uchikunyevera kuita izvo.
Saka ndoti ndinofanira kugara wakaziva ichocho kuti unofanira kuzvitsiura chero chiri kufunga kuti mweya uri kundinyevera ndakagara panapa mweya waMwari here kana mweya chi wasatani. Wakangoziva zvinhu zvose kuti hakuna chinhu neutrality kana pakati, hakuna magrey areas pakunamata Mwari. Unogona kunzwisisa kuti nezvinhu ndiri kukingdom ipi. Tinogona tikatogara muno usiri mukingdom yaMwari. Saka chandiuza matara bani ndechekuti chose tofanira kushingirira zvikuru seka tawai kuchechi kuti shingirire kuti basa iri riende kumberi. Uri kunzwisisa? Great Commission ichisiwa, dzidzo Jesu achisiwa, chavakangoudzwa ndechekuti ende munoparidza evhangeri kumarudzi ese, handitika nekundimi dzose munyika dzose, handitika evhangeri yeushe, handiti ipapo kuguma kuchaita sei kuchasvika. Munokanganutaura purpose yechechi, purpose yako iwo, handitika ndiye kuti evhangeri iende mukati menyika. Muri kunzwisisa? Saka kuparidza evhangeri hakungoitwe neni kana namufundisi kana nani. Kuparidza evhangeri kunoitwa nemunhu abva kuchechi, anwiririra mumweya, anwiririra mushoko, odzokera munyika ondoparidzira nyika kuburikidza nemuraramiro wake. Mabasa, muraramiro wenyu, mabasa yenyu, kwamunogara nekwamunoswera, vanhu vaikoko ndo vanoziva munonamata here. Wakaenda kuna Mapisarema chapter 1 unotaura kuti munhu wakarurama akaita semuti kuita sei uri pamhenderekedzo china dzedziva, handiti muti wakasvibira wakaita sei unobereka zvakanaka. Uri kwanisa zvinotaura zvona kuti muti utori pedyo kana pane mvura unooneka nekure kupfuura muti uri kure nemvura. Hazvinetsi kuidentifya kuti pane mitiyo, pane mikuteyo, pane mvura. Saka wakaonewo tichadza kuidentifya kuti famba murodi kuti iwewe unonamata zvotino pane problem, identity yakabviswa, pane chisipo chaunofanira kutsvaga chausingafaniri kuudzwa, nekuti vanhu vanonamata vanofanira kutiunika kuti vanhu vanoita sei vanonamata. Izvo chikura chaitoziva vanhu vachifamba murodi, kusiri musi wechechi, vanhu vachifamba murodi kuti ndasangana naambuya vandasangana navapo vanenge vanoita chechi yakati. Unoziva ndikutaura? Ndasangana navo vandasangana navo mutauro wavo vanenge munhu aita sei anonamata. Ndasangana natete vandasangana navapo muitiro wavo vanenge munhu anoita zveun'anga. Zvinofanira kuoneka pakufamba. But kana takuti tinoswera tose tikotosvika pakutondodokesa zuva pasina akwanisa kuzviidentifya kuti iwe unonamata uri pakati pevanhu vasinganamati, ziva kuti pane era. Nekuti kana mwenje uchikwasvika pane rima unotoonekwa. Ichi kwadzinouya chete kungonoisa mwenje murima chete zvose zvimbuzu zvese zvinobhuruka zvese zvinotoya kupi kulaiti bhose kulaiti kuita sei kuoneka. Saka pane era ndovatatu panoita sei panogadziriswa. Asi haisiriwo nyaya da kutaura chi mukati mezuva ranhasi. Mukati mezuva ranhasi toda kuti tivhure mabhabheri edu pana Zvakazarwa chapter 14. Zvakazarwa chapter 14 ndo vhesi redu rekuti apa chatanga kuverenga. Nhasi ndichawanza mavhesi, saka kana pana anoda kunyora kana ndichakupa mavhesi monyora pasati. Zvakazarwa chapter 14 pavhesi ya 13 kusvika pa20 vanoda kunyora. Then vaTesalonika chapter 4 vhesi ya 13 kusvika pa16. Mateo 22 verse 32. Mapisarema 115 verse 17. 1 Corinthians 15 verse 50 to 55. Shanduko anyoresera njoti mamwe acho andiverenge timataura nemusoro ndomaziva. Matthew 24 verse 26 to 30. Zvakazarwa chapter 20 verse 1 to 7. Na 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Vapera akadaro. Amen church. Saka ndichakumbira pane mwe maiki rapa iri kutaura. Ndichakumbira vari kuverenga chipei ari kuverenga chi Bhaibheri.
Saka chatanga na Zarwa chapter 14. Saka Zarwa chapter 14. Ande. Hallelujah. Tsamba yedu zvakazarurwa 14. Musoro chitanga zviri pa 13 mukati. 13 vhesi. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti, vakafa vanofira muna She vakaropafadzwa kubva zvino. Ndizvo zvinotaura mweya kuti vazorore pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo anovateverera. Amen church. Zvakanzi ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti chi? Vakaropafadzwa vanofira muna She, nokuti mabasa avo achavateverera. Hongu. Murupazwa zvinotaura kuti mbobatise papo. Vakaropafadzwa vanofira munani? Kwete vakaropafadzwa vanofa. Vakaropafadzwa vanofira munani nai? Handei. 14 vhesi. Ipapo ndakatarira ndikaona gore jena nomumwe wakaita somwanakomana womunhu agere pamusoro paro, ane korona yendarama pamusoro wake, naparuoko rwake ane jeko rinopenya. Zvino mumwe mutumwa wakabuda mutemberi akadanidzira denji guru kuna iye wakanga agere pamusoro pegore achiti, tumai jeko renyu mucheke, nokuti nguva yokucheka yasvika, nokuti kucheka kwenyika kwaibva. Ipapo wakanga agere pamusoro pegore akakandira jeko rake panyika, nyika ikachekwa. 17 vhesi. Zvino mumwe mutumwa wakabuda mutemberi iri kudenga, naiyewo ane jeko rinopinza. Nomumwe mutumwa wakanga ane simba pamusoro pemoto akabuda paatari akadanidzira nenzi guru kuna iye wakanga ane jeko rinopinza achiti, tumai jeko renyu rinopinza mucheke masumbu omuzambiringa wenyika, nokuti mazambiringa ayo aibva. Ipapo mutumwa wakakandira jeko rake panyika akacheka muzambiringa wenyika, akazvikandira muchisvinuro chikuru chokutsamwa kwaMwari. Chisvinuro chikatsikwa kunze kweguta, ropa rikabuda muchisvinuro rikasvika pamatomo amabhiza, rikaenda Masidhadia ane churu china 600. Amen. Ndereipa. Amen church. Saka takatozosvika pakutenderana kuti muna munhu akazvipira kunatso kuenda mberi. Kuyuthi ndakaona mchikuunganidzana vanhu paya, michiti yuthi ngaisare pano, muri kudya mabhuku ei kana yuthi ichitadza kuverenga bhebheri. Zvinobatsirei kudya mabhii ekuverenga madhigirii nekudzidza kuverenga Afrikaans, kuverenga chii uchitadza kuverenga shoko raMwari? Ndo zvinhu zvinofanira kugadziriswa. Saka vanda kunocherechedzwa kuti papa kunogona kuti pane fokaziriswa usiku. Handiti ka? Kana kudzidza kukanaka, kana kusvika kutadza kunobhenefita nyika yaMwari, kudzidza kwahuna basa kuri useless. Handiti? Because kudzidza kuri useless kwafanana kudzidza kwemunhu akwasangoverenga mbeu pamusangano wefetereza kumusha, asi kuchechi pasina zvinoita zvinoitwa. Kudzidza kwakaitwa kuti munyika munofanira kutanga. Saka mayuthi ngavadzidze kuverenga bhaibheri. Hatifaniri kutambudzika munhu anoverenga bhaibheri so fluent tichiverengesa
maelda mabhaibheri mune vana vavo vakaisa kuchikoro vari muno vachinotemwa vachiridzirotemwa zvinobuda chidai ropa. Amen church. Asi vachiswera paTikTok vachiverenga nekuposta nekutaura ende mese munogona kutaura paTikTok techikuona zvino techikuona asi motadza kuverenga bhaibheri chero usingagona neshona ndinonzwa chirungu futi munoverenga nechinai nechirungu. Amen church. Alright. Saka panapataurwa nyaya yekuti kudenga kuwanikwa chiratidzo chemurume anga akagara pamusoro pebhiza. Handitika murume akagara pamusoro pebhiza ndozvoka chikubuda kuti mumwe murume anga akabata jeko. Zvakanzi chiendei munocheka nyika nekuti kucheka kwenyika kwakaita sei kwaibva. Muri kunzwisisa pakutaurwa nyaya yekukohwa. Saka panapataurwa nyaya yekukohwa kuti jeko rakabva rakandwa panyika rekutanga nyika ndobva yaita sei ndobva yakohwewa. Then tachiita mavhesi ya17 manje ndo pachitaurwa futi kumwe kukohwa. Amen church. Kune pane kukohwa kwekutanga handiti kweta kukohwa kwechipiri. Kwakandwa kukohwa kwechipiri ndo kwakandwa panyika. Nyika iri kuchekwa zvakare ndo kwachekwa kuti chi mazambiringa. Mazambiringa akabva achekwa zvakanzi akatorwa ndobva aiswa muchisvindo kana pawine press. Paipreswa mazambiringa kana mazambiringa kana kuti magrapes. Handitika magrapes kana achinga harvestwa anonoiswa paanonosvinwa ndo panoti pachisviniro. Handitika oburitsa muto wawo. Saka manje chisviniro ichi chakanga chiri kunze kweguta chachiri muguta chisviniro chechitoro. Amen church. Chachiri kunze kupi kweguta zvinonzi akati asvinwa ikoko muto wawo wakakwira kusvika mumatomo emabhiza. Handiti saka paingoratidza kuti kwakasvinwa mazambiringa akawandisa kuti matomo emabhiza muromo webhiza uri wapi kurisamu havani ndo pane mari matonga hani matomo nomazere anozikanwa vanhu vakuru panenge pachirimwa kumusho kana chikaravheta muminda taisa mombe chinai matomo dzisadye chinai chibage mozonovagugurira matomo ana amai vana adikidika ava vamatasi ava mazivi. Then zvodzayaitika pamatomo emabhiza kuti pamuromo mabhiza ndopaitika matomo. Saka ndo zvakaitika kuti kunze kweguta. Saka inini manje nhasi handisi focused nekukohwa kwechipiri. Ndiri focused the first harvest kana kuti kukohwa kwekutanga. Amen church. Pane kukohwa kwekutanga nekukohwa kwechipiri. Handitika. Saka dauti taure pamusoro pekukohwa kwekutanga. Saka mazambiringa kana achitaurwa pana Jesu achitaura kuna John. Handitika anotaura achiti isusu tisiri zambiringa. Handitika imini zvamuri izvozvi muri chinai muri muzambiringa. Saka kana Mwari akakutarisai anenge achiona munda wake. Jesu pacho zvake iye ndiye the husbandman kana kuti mutariri wemunda. Muri panzwa ndikutaura ka. Saka pana kwakudenga manje pana masvika vanguva yekunzi pari kunzi mizambiringa yaibva yakufanira kuti asi kuchekwa. Saka pane kutokudzidziswa kuti kana yakuchekwa kwacho zvakanzi haisi kuzochekwa nguva imwe chete, ine kuchekwa kuriri. Kune the first harvest the second harvest. Amen church. Saka nhasi titaure pamusoro the first harvest. Kana Mwari vazotiitira nyasha imwe nguva tichazotaura futi pamusoro the second harvest. Ende chamunofana kuziva kuti nyaya iyi yakangofanana nenyaya ndakabva yachitaura musuye pandai kutaurira zvekunaka kwakaita kupi nai kudenga. Handiti yatova part 1 yacho iye ino part 2 yacho iyi. Saka kana munhu akwanisa kubatidzana nyaya muchazviziva zvenyu kuti kufamba sei. Saka pane pafirst harvest kuri kuti pane kuchekwa kuchaitwa naKristu kana achinge auya. Then kuchekwa uku ndekupi? Amen church. Imimi muchauya kuzokohwewa nekufamba kwenguva. Saka ndandi kuramba panapa ndichiita semunhu aramba achikugombedzerai kuti kana Kristu akuuya pane zvaanotarisira kuona mazambiringa akaberekwa ndokuti akohwe. Haugoni kukohwa muzambiringa usina sei kubereka. Amen church. Saka iwewe zvaunofana kuziva ndechekuti uchitorarama kudai uri muzambiringa unofanira kuita sei kubereka. Ende uchitoziva kuti pane zuva richasvika rekuti Kristu achauya kuzoita sei kuzokohwa. Amen church. Alright. Ngatiende pana vaTesalonika, First Thessalonica chapter 4. First Thessalonica chapter 4 verse 13.
mama apo anditi 1 vaTesalonika 4 pa13 muchidzika 13 vhesi tongotaurawo musoro weshoko wacho uripo, kumuka kwaJesu, kumuka kwavakafa nokudzoka kwaKristu. Okay. 13 vhesi. Zvino hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pavavete, kuti murege kuchema savamwe vasine tariro. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu wakafa akamukazve, saizvozvovo avo vakavata muna Jesu, Mwari uchavavuyisa pamwe chete naye. Mbirai makadaro. Amen church. Patamboverenga kuna Zakazarwa chapter 14 pepe zvanzi yatanga ichiti taura ichiti vakaropafadzwa vanofa munani muna Kristu. Anditi vakaropafadzwa vanofa munani muna Kristu. Ndobva ndakutsanangurira pepe ndichiti iri kuti vanofa munani muna Kristu. Anditi chizvema zvakutaurwa navaTesalonika panapo. Ari kutaura Pauro achitanga akukuzivisai. Obva ati hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pevakafa. Munofanira kuziva pamusoro pokaita sei? Pevakafa. Hamufaniri kurarama musingazivi. Saka pana ndo paanotanga kutaura achiti ivavo kana vachinge vafa, vakafa ivavavo, kana tichitenda kuti Kristu wakafa akamukazve, naivo vakafa vacho ivavo, Kristu uchaita sei? Uchavamutsawo sekufa kwaakaita aita sei? Achimuka. Amen church. Saka kana wakagara pane imwe era yaunofana kubva watanga kutogadzisa musoro mako. Handitika? Era yaunofana kugadzisa musoro mako ndeyekuti wakafa nhasi wewe hazvina kupera. Handiti? Kune vanhu vanoti kana vachikafa zvicha sei? Zvapera. Hazvinaita sei? Hazvina kupera. Po ari kutitaurira achiti pamunonyora pamakwava muchiti rest in peace, mune muchinyora chaizvo chaizvo, ndo mune muchigona. Kana chinhu chinhu chikaresta kuro chichaita sei? Chichamuka. Handizvo? Kana muchiti munhu ari kumarinda, wedzere kuti rinda rinoreva kuti ari kunzvimbo yaakamirira kurinda, kuchengeta. Handizvo? Makati huku iri kurindira kuita sei? Inenge yakangomira. Saka kuti ari kunzvimbo yaakarindira, ari kurinda chii? Kudzoka kwaKristu. Amen church. Ari kurinda kudzoka kwani? KwaKristu. Enderera mberi chinzwa. 15 vhesi. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe kuti isu vapenyu vakasara kusvika pakuuya kwaShe hatingatotangiri vakavata, nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Mira ipapo. Amen church. Pane imwe nyaya irikutaurwa panapo zvanzi takuchiudzai chinhu ichi kuti tikutaura pamusoro pevakafa. Handitika? Kuti kana Kristu achinge auya vachaita sei? Vachamutswa. Asi ane chinhu chaakubudisa kuti pachena panapa chikuti kunenge kune vanhu vapenyu pachachi Kristu haasi kuzoya tese tapera kufa. Amen church. Kune vapenyu vanenge varipo. Saka pana chaarikuzama kutsanangura manje ndechekuti hakuna achaita advantage kuti se Kristu akauya muri vapenyu mofunga kuti mimi muchatanga kuenda kudenga muchitangira vakaita sei? Vakafa. Bhaibheri rikubudisa pachena kuti imi hamuzotangire vakafa kuenda kupi? Kudenga. Handiti? Inobva yabudisa pachena kuti Kristu kana akuuya vakafa vachamutswa. Handitika? Mobatana navo moita gurupu chi? 1. Muri vanzwa kutaura? Hakuna zviya zvekunzi muchanzwa kuti vamwe vakazoenda vakasiya vamwe. Kana muri kuverenga Bhaibheri. Muri vanzwa zvakanaka? Kuroti kana iwe uchinge wafa uri muna Kristu, musi uyu kana uchinge wasvika Jesu auya, wamanda paicharira auya navatumwa vake kudenga, nengerozi dzese kudenga sezvinotaura shoko raMwari kuti denga rinosara risina kana munhu. Jesu auya nekubwinya kwaBaba, nekubwinya kwake, nekubwinya kwavatumwa, auya panyika, wamanda yarira. Zvakanzi wamanda yarira ipapapo vakafa muna Kristu ndo vachamuka. Kana vachinge vamuka vodii? Vosangana nevamwe vanga vari vapenyu vari muna Kristu. Amen church.
Saka makagara kudai Kristu ari kuuya, wamande arira ari kuita sei? Ari kuuya. Kumakuwa uko kune zvakutotanga sei? Kutoitika. Vatsvene vakafa muna Kristu vari kuita sei? Vari kumuka handitika. Pakati penyama pane zvinotanga kuita sei? Kuitika. Vatsvene vari muna Kristu vari kutanga kuita sei? Kusangana nani? Na Kristu. Kureva kuti kana uri mupenyu usiri muna Kristu wakafanana naakafa ari kusara uri chituna. Saka nawe unofanira kuita sei? Munati kuinzwisisa. Handitika kuti vapenyu vari muna Kristu, vapenyu vari kumakuva vari muna Kristu, vapenyu. Amen church. Nekuti pachauya ya Kristu vari kumakuva vari muna Kristu vachamutsirwa kuupenyu. Vari panapo vari muna Kristu vachasangana nevamutswa muna Kristu vachienda kuvi kudenga nekechipedzi ngaindire kumberi pezechinzwa. Mama svika pa17. Alright. Saka ipapo panopanzi kana chinzi tinosangana pamwe chete pano panzi tinosangana naShe upi? Makore. Amen church. Ndoza ndinotaura tinosangana naShe upi? Makore. Kurori Jesu achatodzika. Handitika? Doti muzive chinhu ichi musafe mune shungu. Vanhu vanotya kufa zvekuti vanhu vanotorombera kuti asafe. Muri kunzwisisa? Munogona muri kutya zvinhu zvisingatyisa zvinonakisa. Bhozi kufa kana munhu achikafa aita sei? Azorora ndizvo. Kana muchinge mazorora pane tariro yekuti muchazomutswa. Ende kana muchinge mamutswa, vapenyu vari vapenyu panguva yacho havana advantage yavanayo kune vakafa. Chero wakatofa 1000 years, kana wakumuka haumuka wakaneta nekufa kwanga kuri kuzorora. Wakaverenga Mupari chapter 9 inotaura ichiti avo vakava vanenge vafa, handitika, pfungwa dzavo dzazorora, havachina godo, handitika, havachina kana chihasha, handitika, havachina mugove pane zviitika pasi pezuva. Amen church. Saka kuroti kana muchinge mafa muri muna Kristu imimi, Mwari vanokutora mweya yenyu voiendesa mondoizorodza. Kuzorora, rest, kurara. Munokuziva kuye kwamundoshuwa kana muchinge mashanda waswera uchishanda zvezve unotoita zvokutonzi maakukodzera makagara ipapo uchiita kunzwa kuti unoita sei? Kurara kunonakidza ndizvo. Unamuzoti kurara kuri kuita sei? Kunakidza. Saka ndozvinoitika manje panapa. Wakazonzwa manje pane pana zvakazarwa tisanga kutaura izvi. Ndonzi vakaropafadzwa vanofa muna Kristu nekuti mabasa avo achavateverera. Chinoita kuti iwe utye kufa iwewe ndechekuti hauna basa rauri kuita iwe. Unozozva kuti mabasa ako akaipa. Vanhu vari kushandira Kristu chaivo chaivo havatye kufa. Ndosaka maiona varume vakaita sana James nana John nana Mark vaapostira vakare vaikwanisa kusvika panguva yekutarisana nerufu vasingavhunduke nekuti vaiziva kuti kune mabasa avo achavateverera. Vakuenda kundozorora, vaneta, vava exhausted. Iwe hauna kuneta nekuti basa raMwari hausi kuita iwewe. Hauna zvauri kuita iwe. Wambogara. Hauna. Uri munhu anongogara. Saka ukaona munhu akagara anogona kuti ari kunorara kunobohwa nekuti aswera maswera akangorara angori pamba akadai munopera mese kunorara iyano zvakuma kuzorara chikonzero hakuna kubasa kunoenda sei? Kunoendwa. Kurara hakukoshi kwari. Asi aswera kubasa akaneta kurara kunoita sei? Kwakakosha nekuti anoda kuzorora apedza kushanda poanobva ataura achiti ini ndakutoshuwa kufa nekuti ndarwa kurwa kwakanaka ndachengeta kutenda ndatoneta nezvinhu izvi ndakuda kuzorora. Nekuti anoziva kuti ndaneta ndakuda kuchizorora ndochimirira nguva yekuya kwa Kristu ndotambidzwa krauni yangu. Saka chinoita kuti titye kufa ndechekuti hatisati tatenda nekuita basa raMwari zvekuenzana nerufu. Amen church. Chinoita kuti mutye kufa imini ndechekuti hamusati maenzana nerufu. Rufu ruchikakura kudai kudarika. Handitika, makabata basa raMwari zvakanaka, makava nekutenda cheko chaiko, munomira head to head, makatarisana nerufu so, musingatye, modaidza mhuri yenyu, moiraira so, kuenda kuimhanyisa kuMozambiki kunotsvaka gona rekuti murambe muchirarama. Munosiya mhuri yenyu iri muzvinhu zvaMwari so, nekuti hakuna chikwambo chiri mumusha menyu chinozoti chakasara mumusha menyu nekuti chaifanira kuchengeta musha. Kutya kufa kakuya kuisa zvikwambo zvinochengeta musha. Chikonzero nei? Nekuti vanhu havana ruzivo pamusoro pevavete. Saka zvanzi hatidi kuti mushayiwe ruzivo pamusoro pevakaita sei? Pevakafa.
Saka neimwe nguwa kaindotokudzai manje nini kuti dai kufa kwangu kanyakwipa zvinhu zvamunofunga zveshe. Kana timu rei rakararama mubhaibheri mwashure kwedere ranga rakarurama rere rakasvika pangofa yakunofa nanhasi rakangofa. Mwari achiriitira utsinye nemabasa akabatwa nana Dhanieri. Kufa kana kuri utsinye chaizvo, kufa kwemutsvene kana kuri utsinye, mabasa akabatwa nana Dhanieri akabatwa nana Johani Bhabhatidzi. Hafu kutoti pane kamwe kanhu katikutombisa, pane kakunakidza kari mazviri. But chii chinoitika manje? Diablo Satan zvaanoita manje anoshanda nefiye. Akarikwenzera gospel riri wrong rekuti tingofunga kuti murufu munotyisa, torarama nefiye. Zvinofiya zvainoita manje inokudhiraivhai kunoita zvinhu zvisizvo nekunotsvaga rubatsiro kuzvinhu zvisina nani naMwari. Saka muchaona kuti kutenda nefiye zvinhu tu zvakasiyana. Kutenda kunopikisana nefiye. Munhu ane kutenda haatyi, asi munhu anotya haana kutenda. Muri kupanzisa? Saka chikondo chinoita kuti isu tibva tatya pamusoro penhau yatikatengeserwa iyi yerufu iyi, inhau yekuti hatina kutenda kwakakwana. Saka wakaona dzimwe nguva uchibva wacho wakaudzwa nyaya yerufu wakavhunduka, pane chinhu chaunofanira kuzvibvunza. Chinhu chaunofanira kuzvibvunza ndechekuti inini ndiri pamagood books ere nani naMwari. Chinhu chaunofanira kuzvibvunza ndechekuti ndiri kuita basa raMwari sei hana yangu icha ichitya handitika. Icho chinoita kuti utye ndo chinofanira kuita kuti utendeuke. Panotorwa nyaya yerufu unovhunduka. Panokuchera kuti panhamo kona vanhu vakasuruvara havasi kuchema vafa kapai, vari kutya, vanenge vachifunga kuti zvino manje mufiro waito ndogona kungwereka ndangoita sei, ndatongovhayawo semuvhairo waita sei waita uyu. Saka icho chacho chikuita kuti utye ichocho ndo chinofanira kuchigadziriswa. Icho ndo chinofanira kuti utendeuke. Amen church. Ndo chinofanira kuti chasi utendeuke utsvake Mwari. Saka chandinonyanya kufarira panhau inje kuti panapa vhesi richitaura vakafa muna Kristu vamuka, ava vapenyu ava vatorwa vakanga vari muna Kristu zvikanzi vanosangana vetachibokachi wana handitika vasangana naKristu mupi makore. Saka zvoreva kuti panapa ime chimwe chinoda kuti udzidze ndechoti Kristu haasi kutozombotsika pasi panapa, vanosangana naye mupi. Saka wakazongoti Jesu akabva ari kuchivhu kana kuti ari kukwekwe kana kuti ari kupi, ivhangeri rekunyepa, unofanira kubva waziva kuti hapana kuverekwa bhaibheri. Unofanira kuti watoziva, haufaniri kutombonoona kuti ndiyere. Unofanira kubva watobvara nzeve wotoziva kuti shoko raMwari rakanditaurira kuti akasanganwa naye mupi makore. Saka vasangana mumakore vaita boka rimwe chete manje kuna vakorinde manje. Kuno kwataurwa nyaya inorapana first vakorinde pachapter 15, handichaiverenga zvangu handitika. Pachapter 15 inobva yataura ichi gaiti kutaurira ichi chakavanzika. Zvakanzi chose tichashandurwa. Handakupeva vhesi manyora kai ndambobvunzai. First Vakorinde chapter 15 verse 50 handitika kusvika pa 55 inobva yatiwa ndoda kukuudza ichi chakavanzika handiti kuti isu tose pachauya Kristu tichashandurwa sekubwaira kweziso. Amen church. Zvoro Kristu paachauya vamutswa vai nevanga vari vapenyu vari muna Kristu, zvakanzi ipapo vanoshandurwa. Ziso rinobwaira masekonzi mangani? Less than a second ari hazviverengeke. Kubwaira naringota kungobwaira so it's less than a second ari. Zvakanzi less than a second, in a second vanhu vachashandurwa. Zvakanzi napo kana vachinge vashandurwa vanobva vapiwa miviri yekudenga. Kana vachinge vashandurwa zvakanzi ichi chinofa chinofanira kufuka kusafa handitika, nechinoora chinofanira kufuka kutase kusaora. Ipapo tichaiti rufu rwakamedzwa nekukunda. Iwe rumborera rwerufu kukunda kwako kuri piko. Amen church. Kureva kuti munenge maakupiwa miviri isingafe, maakupiwa miviri yekumusoro kupidai kudenga handiti. Saka kuroti waakupiwa muviri wakasimba kudarika kuti waungonawo wauri kudyira kufa. Amen church. Hati muri kuseri kwacho kune imwe nyaya yakanaka handiti, inoita kuti kana makagara mufarire kunamata muchiri chero rufu rwakandiinga handitika, ndine hope yekuti ndichapiwa muviri wakasimba kudarika uyu handiti, ndichaenda kudenga ndichange ndinashe nguva dzose. Ndizvi kutaura shoko raMwari.
Saka ukazvinovera kuna Matthew chapter 22 verse 32, Jesu achitaura navadzidzi vake anovataurira achiti, Mwari watinonamata isusu haasi Mwari wavakafa asi Mwari wavapenyu. Amen church. Saka zvairehwa nevhesi manje zvekuti Mwari watinonamata isusu Mwari anonamatwa navanhu vapenyu. Muchiri vapenyu so ndo pamunonamata, kwete kuzofunga kuti kana muchinge mafa tinokuitira munamato kuenda kudenga. Inhema. Hakuna munamato unoendesa mweya womunhu kupi? Izvozvo zvinowanzotaurwa kwakawanda. Ndakatomusvika pane imwe nzvimbo ichinzi wafamba ndaona pane bhande reblack raiswa amiswa ipapo, ngatisundadze munamato edu agone kufamba kuenda kudenga. Amen church. But tatiri kudzidzisa chinhu ichi kuti hakuna munamato unoendesa munhu kupi dai kudenga. Dai towaiva naiswa kunamata kudenga ka tose taitopita macrusade vanofamba ma7 days tiripo chinamatiro chero akafa iri mhonda aende kupi kudenga. But shoko rinongotaura panapa kuti Mwari ndiMwari wavapenyu. Kuri kuti muri vapenyu ndo panotambuka nyaya yacho, ndo panodhizainwa nyaya yacho kusvika musinobuda mweya wako. Kana mweya wako watongobuda zvapera. Saka kuti state yauchafa uri ndiyo nekuendesa kupi dai kudenga. Zvokuti wakanamata 30 years wakafira mbameng'anga. Ini sekuru wangu waenda kuchechi yeJohani Maranga. Anditika sekuru wangu baba wabo wangu inaenda kuchechi yeJohani Maranga. Vachienda kuchechi yeJohani Maranga chinhu chinotyisa choti musi wakafa vakafira mbameng'anga. Vakaunzwa pamba pedu pamusha nemotikari yen'anga namakona acho. Zvakanzi anga abhadhara kudhara saka munoda kuti badii. Asi makurisa vaenamata hapana izviziva kuti mukuru yanja zveng'anga. Mukona kunyadzikwa vacho vakuneta hapana izviziva. Taitombotozikurata sei nambisirwa mukuru waimuragirwa vari kuti vakadzi hopo zvavo ndo zvangu vakaendera kupi havo kuchechi. Asi zvikunamata Mwari chezvo zvati zvakazvipa papasina. Saka ndikutaura unogona kunamata 30 years unofira mbameng'anga. Chakakosha asi 30 years daukanamata, chakakosha mufiro waita nepawafira. Saka haisi nawe kuti takambonamata, inawe kuti tirikuita sei tiri kunamata. Ende haisi nawe kumirira kufa. Nokuti shoko raMwari rikutaura richiti paachauya kunyange kuna Mwari chi vapenyu. Handiti zvova zvanzi zvamatira ano yarizikanwe zvinogona kuya tiri pano, zvinogona kuya tichibuda. Handitika zvinogona kuya tiri pamariro pemumwe munhu chiviga mumwe yovaita sei obva auya. Saka nawe haisiye kuti ndakambonamata akomana, takambokwirawo makomo akomana, takambopadza akomana, basa ramuta takambofamba naro akomana chimboitai. Nawe iziye kuti uri kunamata here. Bozi unogona kushandira pasina, unogona kushandira pasina kwamakore. Waitozikanwa ministry neye kuti ndo vatu vangu vakaibata ndo vaizoleva zvinei. But chakakosha mugumo wako kuvhura china mutangiro wako. Ndosaka shoko raMwari kuna Jeremia richiti ndangariro dzaMwari dzakanaka ndangariro dzakanaka dzekuti akupe mugumo chi une tariro. Handiti mugumo wakakosha kupfuura muraramiro wese waita. Conclusion inokosha kuti wazofa sei kana kuti Kristu azouya uri papi. Amen church. Saka tiri papo pana vaKorinte chapter 5:15 papa panotaurwa kuti vanhu vachashandurwa. Saka pane transformation ichaitwa yamunofanira kugara makaziva kuti kana takuverenga bhaibheri zvinova zvanzi muchapiwa miri isinganeti. Handitika vanhu vada kubhururuka. Handiti bhaibheri rinotaura vanhu vachaita sei vachabhururuka, muchakonga gravity. Muri kunzwisisa kagozi kana muchisangana naKristu mumakore hamuswera kuzobatwa, hana kuzaruka kuzobata maoko. Kana mashandurwa machanga kukonga chi gravity, makusumuka muchaenda kudenga. Zvazova zvazadziso zvakanyorwa mukati mechi mushoko raMwari. Handitika kuti kana Jesu Kristu akafa akamuka akakwira kudenga, nemwe muchamuka makakwira kudenga. Nekuti Jesu Kristu akati afa akamuka akangokwira kudenga. Vadzidzi vake vana mabasa apostori vakati vakangomuona achisimudzwa. Handitika achienda against nature, achienda kudenga. Saka kune maexperiences andoda mugari makaziva akakumirirai kana muchinga maita sei makunda. Handitika musachekubatikana nawe kuti munhu anofa mara achienda kumakuwa.
Peter pana mabasa apostora chapter 3 azadzwa nemweya, mana pachapter 2 azadzwa nemweya mutsvene, zvinonzi akuparidza ari mumweya, asisaparidze zvaakanzwa kana zvaakaona. Amen church. Akuparidza ari mumweya, ndamunzwise, apfekwa azadzwa nemweya, anoparidza obva abudisa imwe nhau yakanakidza yekuti anotaura kuti baba vedu David, andidika, vatikafa kare kare takavaviga tichinaona nhasi, asi Kristu wakafa svondo rakapera wakamuka akatienda kupira denga. Amen church. Saka David akafa kwane makore mangani, asi achikazorora. Ino ndo zvamunotyisa izvozvo. Kune vanhu vanoita kuvhunduka kufa, zvekuti nyaya yacho yakataurwa vanonzwa kutosuruvara, dzakaprofitwa accident ipapapa, asi chatondorara dzamba men'anga, dzakupwititidza nekupfungaidza munhu achitya kufa. Ko munofunga kuti dai kufa kwaityisa kudaro, vaapostoro vakatitangira yadai vakanamata timuri rakatanga pasingaiti kari peungonzi kungonzi uri mudzidzi waJesu chete zvaitouraisa, nezvi kuti ungonzi uri pasta chete zvinotodadisa. Amen church. Kungonzi uri pasta so unotoona munhu aitozvifila kapride so fundisi pride kutovhaira nazo uri mufundisi panguva yacho yekeri death warrant, kungonzi uri mufundisi. Zvaityisa, zvaiurayisa, zvakasina kana munhu ane achizokukudza kumba kwako, zvakasina chiyani ukati pakumberi kunzi ndiani mufundisi, waitosvika vakagara zvonzi ndotimuripi, zvonzi ndotimuri kwaJesu, zvonzi ngavagare kunze kwacho, zvokuti vakaparidzira vanhu vari kunze kwemusha, vakaparidzira vanhu vari kurwizi, vanga vasingadi kuonekwa patime yacho, asi vakashingirira nekuti vainzwisisa kuti hongu tiri kufa, James afa, Stephen afa, ivo vese vakapera kufa, asi hapana akamira nekuti vainzwisisa kuti uru rufu rwatiri kufa kuzorora, kune crown ichauya. Saka kune first harvest yanda kutaurira nezvayo vanhu vaMwari ikasi ikuya. Amen church. Wakaenda zvakusarwa chapter 20 verse 1 kusvika pa 7. Inoti John ano zvakara ndakatarira kudenga, ndobva ndaona ngirozi ichidzika kudenga ine kii dzegomba rakadzikadzika. Anditika ine kii dzegomba rakadzikadzika, ndakaona yakabata Satani, yakamusunga, yakamukandira mugomba irorero for 1000 years. Amen church. Apasoro pandikuda ndizvo. Ukanambochidzikana nemanje inobva yazotaura ichiti ipapo ndakaona vose vakanga vakafa vari muna Kristu. Amen. Vakamuka, gungwa rakasvipa rakanga ravamedza, nyika yakasvipa yakanga yamedza, vanhu vose vakamuka vakanga vakafa muna Kristu. Amen church. Ndinozofana maequations aramba chamusoro menyu kuti kana mchindi ari kutaurira kuti makowa achamuka, mabhodhis anodiwa, kwakadyiwa neshumba, shumba yacho akazodyiwa nebere, bere racho akazodyiwa negarwe, rero pachati pasei. Amen church. It's not matter the God creator. Mwari anoburitsa chinhu pasina chinhu nekutaura. Andidika. Saka pana ndoba kutaurwa manje kuti kana wakadyiwa nokudzaridzika ndoorera mufu, ivhu richangoburitsa munhu. Kana wakadyiwa wakandoorera mugungwa, gungwa richaburitsa munhu. Amen church. Zvakati kana vachinge vabuda kudaro pana zvakazarwa chapter 20, zvakanzi ndakaona zvigaro zvagadzikwa kudenga, vakagara kumusoro kudenga, vakatonga naKristu for 1000 years. Andidika. Pane chinhu chandisingade kukunyepera chiti handiziva nhamba yekuti 1000 chiprofita here kana kuti 1000. Andidika. Bhaibheri handiti handisaoni makore acho mangani achandonzwisisa chebhebheri 1000 ichi. Yes, handiti. Saka vakatonga naKristu kudenga. Saka kuri kuti imimi muchava madzimambo pamwe chete naKristu. Muri kupi? Muri kudenga for 1000 ichi. 1000 years. For the same 1000 years amunenge muri madzimambo kudenga, Satani anenge akaita sei? Akasungwa, ari musungwa, ari mucheri. Handozvotaura Bhaibheri. For the same time iwe Bhaibheri rinobva razotaura pavhesi ya 6 na 7 ichidzika manje. Rinobva rabudisa nyaya ndinoda manje. Rinobva yati vamwe vose, handitika, vakanga varisiri muna Kristu havana kuraramazve kusvika 1000 years dzapera. Saka panouya Kristu Bhaibheri kana akuuya, achaya nekubwinya kwaBaba, achaya nekubwinya kwengirozi, achaya nekubwinya kwake. Muri kunzwisisa? Saka Bhaibheri ichitaura zvakanaka chiudzwa pana Mozisi anoudzwa naMwari
kuti iwewe wakandiona unoita sei? Unofa. Hakuna munhu wenyama zvake kana munhu wechitema anotarisa Mwari akaita sei? Akararama. Amen church. Saka zoreva manje kuti panapa chinotoita kuti imi musandurwe sekubwara kwezita, sekubwara kweziso pana yaKristu inhau yekuti hamugone kusanganidzana nekubwinya kwaKristu nekwengirozi nekwababa makararama. Amen church. Saka munoshandurwa ipapo neglori yaJesu mwamatoita sei? Mwamasangana naye mwamatosimbiswa. But the same glory iri kukushandura inini kuti muite vanhu vaMwari ndo the same glory iri kuuraya vatadzi. Saka ndoda kumunzwisa kuti kana akauya akagara mugaro watikaitawo ini vakarurama vachashandurwa andidika vachisangana naKristu makore asina kururama achatsva the same glory ipapo aita sei? Achifa. Muri kunzwisisa? Saka zvoreva kuti moto mumwe chete unobhoirisa zai richidunduvara richioma zvarinoita sei andidika ndo moto mumwe chete wokuti wakaisa majarina anonyongodeka anditi. Saka zvese zvakungoenderana kuti wakagadzirwa nei kwamakore sawararama mweya wangu uchirarama mauri ndiupi? Vangawani mweya waMwari vachati Jesu achiuya vachamufarira vachisangana nekubwinya kwake vachishandurwa vachipuwa muviri yekudenga. Vanga vasiri pana Mwari Jesu achiuya vachati achiuya vachachema vachisara vanyika vaita sei? Vakafa. Amen church. Saka for 1000 years Bible rinoti havana kuita sei? Havana kuzoraramazve. Ndo the first harvest. Ndo kucheka kwekutanga. Saka paneno nguva ndakutaura nawo chiti Jobho asvika panguva yekuti akanga arwadziwa, hope yapera, nyama yakudonha yese yapasi. Mukadzi wake akutaura rabha aitaura focho respect yaenda everything andisvika anosvika panguva yekudze shamwari dzake kuti kunyangwe zvakadaro mudzikido rangu mupenyarira sei achasimuka. Pane pandinoda pekuti anoti ndichaona Mwari ndine nyama yangu. Amen church. Zvinozikamike sense kuti nyama yadonha andidika munhu aparara but ari kuramba achitaura kuti nyange zvakadaro ndinoziva kuti ndichaona Mwari ndine nyama yangu. Saka ino wachirwa chinoitika mukati meupenyu hwako, rega kurasa kururama, rega kurasa Kristu nekutya. Unofanira kuziva kuti kunyange zvakadaro ndichaona Mwari ndine kubwinya kwangu. Chero kunamata Mwari kwakasvika panguva yekuti kunokunyadzisa, kunokushoresa, kunokumhurisa, kunokusiya uri chiseko. Chaunofanira kuziva ndechekuti one day kana Kristu akudzika achaita restoration, uchapuwa kubwinya nemuviri yekupi nai yekudenga. Dai Mwari wangu akumbura kwa shoko rinobvisa mana kusvika peri. Amen. Bambe, bvunzai mweya. Bambe, bvunzai mweya. Tikati bambe, ndimurama. Tikati bambe, bvunzai mweya.